nyaya dzimwe nyaya dzandinadzo pano dzandichanga ndichikupai pazuva ranhasi nene nyaya mhuri yeZimbabwe yakaitika mukati menjumbe kukwekwe kutaura kuno kwatiri kuita kune hama dziri kuchema hama dzisina mufaro pamusoro pemwanasikana akafa akasvika pakunovigwa asi inzwai mhuri yeZimbabwe murume wemwanasikana uyu ari mukati mekutaura anoti vabereki regai ndikukufonerai nzira yaakashandisa achifonera vabereki nemashoko aitaura aisaratidza kuti ndiye murume wemunhu uyezve aitaura ari munhu akareruka pamashoko ake uyezve akaudza vabereki vemwanasikana kuti mwana wenyu afa achimwa tii ndio yamudzipa achibva afa. Ndine nyaya mhuri yeZimbabwe zvakare panyaya iyoyo murume uyu hama dzemukadzi uyu dzichitaura pamusoro pemwanasikana uyu vanoti anga ave ne20 years achigara nemurume wake pa 20 years aine vana 12 pasina matwins 12 akaita 20 years nemukadzi 20 years idzodzo ane vana vanokwana kuita 12 1 2 pasina matwins. Vanoti kupona kwemukadzi uyu haana zuva kana rimwe jai zvaro raakaenda kuchipatara murume ndiye aiponesa mukadzi wake. Amai zvakawanda ndiri kuuya ndine nyaya yandakataura nezuro yaamai vakatadza kufa vakasvika kuudza umwe sawira kusvika zvazobatwa kune imwe kereke kuti mwanasikana uri kufamba zvako bhoda uchisiri munhu amai vako vauri kuuya kumasowe vauri kuenda kumadzinganga uchiti Jehovha dai vapindira amai vangu vapora kusatofa kwava kusi kuti havana kutofa vakatopera nechekare asi kuti vane basa ravakaisa kwauri riri kuramba kubata. Basa riro richingobata chete amai vako vanobva vafa. Ukangoona amai vako vafa zvisine nekuti ndiwatanga kumhanya iwewe ziva kuti iwewe utori rimwe basa chenjera kungomuka pano umwe musha uchinzi waonekwa ukamirepo pokashama basa iri ndereuroyi nokuda kwokunamata kwauri kuita nokuda kwokufamba kwauri kuita uri kuzvidzivirira bhata usati wakuziva kuti ndo zvauri kuitwa asi amai vako vari kuti vakarara vaunofungidzwa kuti kana uchidzokera kuma unogona kuona vachinzi vapera vari pauri vari kukumiririra wakuda munamato wako asi amai havafani kufa ava pasina hama yako taakuchida kuti vaende but vasina basa ravakusiyira iwewe asi tichakudza zvichaitika muZimbabwe muHarare makaonekwa gudo makawanikwa membwe mukazofira pamba mukainonzi jerenyenje vanoriziva richishaikwa kuti rabva kupi mudhorobha musina sango zvakaitika zvacho ndichakuudzai mhuri yeZimbabwe nyaya yekuTriloni yemurume aipomerwa nyaya yekunzi ange ari kudanana nemukadzi wemunhu ndokubva adhisapiya sikarudzi kusara asisina chinhu. Zimbabwe ndakaibata ndinayo vakazosvika pakugara pasi murume achibva aenda kumbe kwemurume uyu achibva munzvimbo yeTriloni achienda kuRafingora kwaunova ndokunogara murume uyu vakainzwa vakamboinzwa nyaya iyi ichibuda iri pano paNational FM pachirongwa cheBreakfast Show ichitaurwa namukoma Guy Maonedzo. Nhasi ndinayo mhuri yeZimbabwe mushure mekugara pasi ndiri mukati mekutaura nemurume uyu nezuro akafamba akaenda munzvimbo iyi vari mukati mekutoti vakawirirane kukumbirana ruregerero kuti murume uyu angadzoka kuve murume pachake sei. Imi vapaisa vhero ndati murume anozikanwa ari murume asi iko zvino zvangova vanoda kukubatai vachikupai nyaya pamwe chete nokutsvaga nhamba dzevabatsiri munobatika sei. ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndingachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero nhamba dzisinganyadzise nhamba dzandiri kureva nemukati mekutaura inhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndidzo nhamba dzacho. Rikiti bvu ndiri kuona nyevhe akachibata chimuti nevamwe vateereri manyama nyudza igejo. Chokwadi mhuri yeZimbabwe ndikati kuti Zimbabwe ichokwadi tapinda muchirongwa poshongora segment part 1 ndiri mukati mekutaura nekutsudzura dziri kuitika matimana wose nyika ino asi kwazvino mhuri yeZimbabwe kana ndichinge ndachibata kudai rega ndingoteka kupinda mhuri yeZimbabwe nepanzvimbo pandinoti paka Triloni Rafingora. Chekutriloni chiri kuti kudini? Rega ndireve mhuri yeZimbabwe ndiri mukati mekureba ndechete
nyaya ndiri kutaura pana pabhuri yezimbabwe ndeyekuti takambotaura mari mwezuro, takambotaura mavhiki apera chiitira kuti mutsigiri kana kuti muterere mukuru wendefenyuro amake nosta kana kuti mainosta vachishevedzera kuti vabhosho tipirei tinzwe cheparafingora chemurume ari kungodza kosera ari regai nditaure muri yezimbabwe, ndinotaura nemuridzi wenyaya achiti handina kutya kana kunyara kana kuvhunduka. Chandiri kutsvaka panapa ndechekuti ndigopora, ndigorarama, ndigofamba sevamwe, ndigorarama sevamwe samazuva ose. Nyaya yake yakamira kudai, murume anoshevedzera achiti bhosho zvino hazvina kumira kwandiri zvakanaka kwandiri, upenyu hwangu hahuna kumira kwakanaka kwandiri, chikonzero ndiri murume chayakakwana, asi pari zvinozvo ndapera handichisiri murume akakwana. Ndobvunza kuti nemhaka yai murume anoshevedzera achiti kutaura kuno kwandiri semunhu akakwana akasimba sababa kana kuti sikarudzi, mutezo wakavandika kwandiri uri kupera, ndati uri kudyika, kutaura kuno kwatiri kuita ndofa kwasara pamunguva diki ndinogona kungwa mukadzimwero dzenguva isitorina zvachose kuita chibundu. amai chii baba chakaitika? Rasi ndiri mukati mekureva anotaka kutaura achiti bhosho, ndakaenda kune vamakereke vakandiudza kuti baba musatya kana kuvhunduka, chikonzero zvakaitika pamuri ndezvekuti pane munhu akakubira hembe dzenyu, handiti makambobirwa here hembe, saka kubira kwamakaita hembe munhu akaba hembe idzodzo ndiye akagadzira, ndokusaka muchiona mutezo uchidhisapira. Baba ava vakambobirwa hembe here? Sokutaura kwavo. Okay, ndoti right, zvikanzi aiwa asi ndine kuenda kwandakaita, chikonzero pane munhu akandiudza kuti shamari usanetseka kana kuzvitsvaga, chikonzero ndinenge kugara nekuti wakambogara nemukadzi wangu. Ndochimubvunza murume uyu, wakambogara here nemukadzi wemunhu, wakambokomisa mukadzi wemunhu here, kana kuti wakambosangana nemukadzi wemunhu kuita bonde nemukadzi wemunhu? Murume anotaura mashoko achiti aiwa ndine mukadzi wandakagara naye kwemwedzi umwe chete, asi kugara kwandakaita naye mwedzi umwe chete ane murume waangambosiyana naye pandakaenda kutogara naye iye anga asina murume. hey, Ko akakuti iwewe uchaona kana kuti zvauri kuita izvi uri kurwara nenyaya yekuti wagara nemukadzi wangu ndiani zvikanzi ndiye murume akasiyana nemukadzi wandikambogara naye. iye murume uyu haana mhuri here? Haana mudzimai? ane mhuri. Ane mhuri. So mukoma KB, murume uyu akatanga kuenda kekutanga kumurume uyu anoti zvauri kuita izvi uchandiripa wakagarire nemukadzi wangu. Okay, ndobva vaenda kurafingora, ndobva vanotaura nemurume uyu nehama dzake, vanotaura kudaro murume achibva shedzera kuti ari kuda mombe pamusoro pechitiko ichi kuti akwanise kuruonora munhu uyu. Ndokubva wadzokera mushure mekuti isusu hatisi kuwana mombe, hama dzemurume akakuvarawo dzimwe dzikati izvo isusu hatisi kuramba kubhadhara, asi tiri kukumbira kuti ngaatange arapa munhu, kana arapa munhu isusu tinomubhadhara chikonzero tinenge tationa zvichokwadi zvinoita kuti maonero atiri kuona panapa ndekuti ichokwadi here kuti murume uyu zvinotodzokera kuti iko zvino urwere hwakura nezuro ndopavakatora murume wachibva muisa mumota asi kwanisa kufamba mune zvakanaka. Vaenda ikoko ndobva vasvika hama dzemunhu dzikaburuka mota dzikanogara pasi nemurume uyu dzakutaura naye. Murume uyu vachitaura naye vanoti murume vachisvika anoti okay, kana mashayiwa mombe mondipa $100. $100 iye nezuro akasvika achiti kwete, inini hapana chandiri kuda henyu, plus inini handizeri ndakaroya murume uyu, ndaingoda hangu kuti andipewo mombe sezvo angambogara nemukadzi wangu, asi kwete kuti ndini ndakamuroya. Hapana chandinoziva. Inini hapana chandinoziva, handina kumuroya. Yes. Asi chandingangoita inini ndechekuti pane zvandinozivawo zvinoita kuti munhu kana akakuvara sezvizvi anogona kushandisirwa achiripwa akapora. Ndokubva vapiwa mushonga nezuro wavakapiwa kuti endai munoshandisa, unova ndiwo vari kutaura kuti pazuva ranhasi ndipo vari kutanga kuushandisa. Vakapiwa umwe muti unonzi kwai mumbumbu pamwe chete nevhunurwa nenyoka, kunze endai munoshandisa muchizorera paronda riri pasikarudzi. Anoita zvakanaka. So nezuro vakadzokera kumba, vadzokera kumba ndo pavamirira kunzwa kuti murume uyu paari kurapwa achadzokera here kuita pamurume wekutanga. Ndo zvairi nyaya. Asi kana ndisingakanganise mhuri yeZimbabwe, mangwana ndiri kukuvimbisai, muchaona tichitaura naye kubva pakatangira nyaya kusvika painoperera, achitaura zvakamira sei zvinhu zvake. Iye muridzi wenyaya.
takwanisa kutaura naye tikataura nehama dzake, but tazoona kuti mangwana tinofana kuti tisvike paground. Saka mangwana tinenge tiripo parafingora triloni. Vateereri, ndiwo mukana wekuti kamusubscribe kana kuti mujoine National FM WhatsApp channel. Nyaya dzinenge dzichitwa naBhoshongora dzinenge dziri ipapo. Saka kune vese vari kudaka kuti vajoine ka National FM WhatsApp channel, munongoenda pa 0713 938538 0713 938538. Mongoti linki tokupaika link iroro, mofollowa, mokontinya, mofollowa kusvikira kamakona zvese zvinenge zvichiitika. Baba Isabel vakaenda kunotaura nemurume ari kuTrillion ari kurafingora, right? Muchazomuona achizvitaurira ega kubudikidza ka ne National FM WhatsApp channel, pamwecheteka ne pa Facebook page ya National FM Zimo, pamwecheteka ne Facebook page ya Bhoshongora latest. Saka garai madya magetsi asati aenda. Paka Chitungwiza Unity P. Chitungwiza Unity P. Niye zipoto. Kwa sababu garambo. Yes. Icho kwa dimu ya Simba pori kandi kwisi ndiri mukati mekureba kuti nezuro obanga pasina kumira zvakanaka mukati menzvimbo pachitungwiza ku Unity P. Saka mukazvakaitika nezuro kuchitungwiza ndezvekuti pamba peumwe musha unogara baba nemwana komana wavo vari pamba apa. Baba apa vanogara pamba apa, mudzimai wavo anogara kumusha nemwana komana ari kugara pamba apa. Asi mwana komana uyu izvo zvekutaura kuno kwatiri kuti haana nguva yakareba asvika pamba akambenga ari kugara mukati mekumusha. Asi zvakaitika nezuro ndezvekuti nezuro kusendi kwakamuka pamba pakakandwa kamwana kariswa kadiki kakakandwa padho, sokuti vanhu vakawanda vari kutadza kuziva kuti zvakamira sei kusvikira pazoshedzwa mapurisa kuti vazoona kuti zvakamira sei. So nyaya ndiri kutaura panapa ndiye kuti vanhu vakawanda vakashamisika kuti nemhaka yei nokukura kwakaita Unity P zvipoto kana kuti kukura kwakaita Chitungwiza, munhu uyu pamba apa hapana anozikanwa nepamuviri, hapana mukadzi akazvitakura, uyezve baba vanogara vari vega kusanganisira pari zvino nemwana komana wavo wavanogara naye pamba apa. Asi pazuva iri pakamuka paine mwana mudiki akachangobva kuzvarwa ndokubva aiswa muplastic paper ndokubva akandwa padho. Saka vanhu vakawanda chiri kuonesa kuti chii chakaitika, uyezve mwana uyu ambomukanda ndiani, nemhaka yei ambokandwa apa, iyo nzvimbo yakakura sezvizvo. Asi mumba umu munogara baba nemwana komana vose vari varume. Mwana komana uyu zvakare haagari pamba apa, anga achigarawo zvakare achirarama ari mune imwe nzvimbo yakafanana nekumusha, asi akazouya pari zvino, asi aigara pamba apa ndibaba. Right, pamba apa pavari kugara ndepavo here kana kuti vanoroja? Andira kuzokwanisa kubvunza zvingoma kebu kuti vanoroja here kana kuti pamba ndepavo. Asi padhowo pemba ndipo pakamuka pakakandwa mwana uyu angari rusvava, mwana rusvava kadika plastic paper akatofa. Angari mwanai havana kutokwanisa kuzvitarisa vanhu, vakatomirira kuti polisi pachayo ndiyo inokwanisa kubata zvinhu zvakaita sezvizvo. Ukabata polisi isati yasvika inenge itori mhosva kwauri. Right, mapurisa vakazouya vakatora mutombi. Muri yeZimbabwe munofunga kuti mwana karusvava kakamuka kakakandwa padho apa, sei kakazokandwa pamba panogara baba nemwana komana? Amai vepamba apa vanogara kupi? Kumusha. Todzokera panyaya yekuTrillion rafingora. Muri kuti murume uyu ane mudzimai wakambonetsana naye kuti vakamborambana, akatorwa neumwe murume akatanga kugara naye, akazotanga kuti mombe yandanga ndichitaura iya yandanga ndichinyepa, ndanga ndichingodawo mombe, handisi kuziva nezvenyaya iyi, handina mushonga wandakagadzira pamudzimai wangu. Mudzimai uyu vachiri vese reka kuti vakarambana, avasi vese. Baba ava vari kurwara mukufamba kwavari kuti vari kunzi zvakakonzerwa nehembe dzavakashayiwa. Makambobirwa hembe baba imi, pamakabirwa hembe munhu akaba hembe dzenyu ndakakugadzirai. Asi uyu anonzi akataura ega iye kuti aiwazve nokuda kwemukadzi wangu ndikusakura. Ende iye murume uyu paakagara nemukadzi uyu anoti iye akatanga kuona karika sikapundu kusvikira tasenge munhu asukwa pamutezo kusvikira akutorwara, akatobva kutosiya mukadzi uyu akatomusiya nekurwara. Vanga vari vese vakazosiyana nekurwara. Izvozvi mukadzi uyu ari kupi? Izvozvi mukadzi uyu ane kwaariwo, bati mukadzi uyu murume uyu paakasiya mukadzi uyu vanga vagara 1 month iyoyo ndiyo yakabuda kurwara uku, ndo paakatanga kurwara. Saka izvozvi uye aizviti ndiye muridzi wemudzimai, ndiye akati mushonga uyu mangwana aya enda munoshandisa muzora ing'anga ire kana kuti handina kumbonzwa ung'anga wake, handina kumbonzwa ung'anga wake. Zimbabwe muri kuti kudini neicho chekuTrillion pamwe chete nechekuchitungwiza?
anditika 23 paka mapindira papi kwakwe handiriya simu zampata ndirobe pakatsikatsika simu zampata ndirobe pakatsikatsika simu zampata ndirobe pakatsikatsika simu zampata pakatsikatsika simu zampata pakatsikatsika ra simu zampata po pakatsikatsika kia pakatsikatsika ayere telefonitiwe reporting to the angel reporting to the angel yeah fo ta ayere telefon marecha Gumbuf Tani chiku ayere telefon tendai tendo cheki mukuru Pioro ra Woro maji sipaini for the picture ni pro Afana tu usipekesha ni mturaia Jumanda wakati weba kimenikea Sipini ti horo mai Den yoroshu wani pini fo Aki yoro wani pini fo Den yoroshu wani pini fo Wakati web Sipini ti horo mai ti Den yoroshu Aki yoroshu po rigiti vo tenhumurani tv icho kwadi muri Zimbabwe dapindira ndiri mukati menzvimbo yekwekwe mukati menyandira mukati menzvimbo yekwekwe muri Zimbabwe nyaya ndiri kutaura pano muri Zimbabwe ndaita mukana wekutaura nevabereki vemwanasikana akafa anove mukadzi anga nevana vanokwenda kuita 12 mukadzi wandiri kutaura muri Zimbabwe anga achigara mukati menzvimbo yekwekwe iri pedyo neimwe maini achigara ipapo ndichitaura nevabereki vemwana vanoti tauya nenyaya mukoma bhosho chiri panapa ndechekuti hatisi kugutsikana nekuda kwerufu rwemwana wedu kwafugwana akafa hongu mwana achisipo panyika hongu mwana wedu aisiwa kumarinda kureva kuti panyaya dzeupenyu pana Mwari vabvisa asi hatisi kuramba tiri kuda justice tiri kuda chokwadi chinotizivisa kuti mwana wedu akafa sei chikonzero kana mwana achinge akura anogona kunovaka musha wake kana vaka musha wake anogara newaakada asi anenge ari mutorwa iyeye pane paanogumira kwozopinda isisu hama mashoko avo vanoti vari mukwekwe vabereki vemwanasikana vanogara zvakare mukwekwe ambai vakafonerwa nemukwasha asi asati afonerwa nemukwasha vanotaura nhoroondo vachiti vaukama mukwasha wedu ari kugara nemwana wedu uyu inyaya yokuti iye mwana wedu akambenge ari pane mumwe murume akaita zvokutorwa pane mumwe murume ndokutorwa nemurume uyu anaye uyu ndokutaka kutiza kusvika pari zvino murume uyu haana changa akabvisa akafanana neroora but chaitoziva ndiye munhu ari kugara nemwana wedu asi inzwai pasvika nyaya pari asi mukwasha anofonera amai mwanasikana achitaura iye kuti mama makadii sokuti musikana kana kuti munhu afa anonzi kana kuti Fau kana kuti anonzi Farai mukwasha akafonera achiudza ambuya kuti mama Fatso afaka mafoni matauriro amuri kuita andiri kuita iwawo ndio matauriro akaita mukwasha kuna hambuya achifonera ambuya zvikanzi Afatso afa halo hambuya kanyemba afa right ndobva azofonera vana baba vamwe zvikanzi halo vana baba komadha vaya vazofaka vana baba kuna na baba mnini na baba mkuru neveukaba ndoko akafona achiti komadha vaya vazodi vazofa madha vaya vazofa amai pavakafonerwa ndiye munhu akanotanga kunosvika panzvimbo asvika panzvimbo amai vakatowana zuva iro rafa mwana achiona kuti vafa ndopa akafonera amai vemwana amai vemwana vachienda vachitoona mwana atofuta akutosviba muviri mutumbi wanga uri pai uri mumba right vari kubvunza mukwasha vari kuti anga achimwa tii angu kachizwa netii ndopa atofa saka tii ndiyo yamuuraya mapurisa auya atora munhu aendeswa kumochari veukama vashevedzwa vaungana kumochwari mukoma KB kwakaendeswa mutumbi nevakuwasha vakuwasha vanoti vanatezwa kuti havana chavakabvomedzwa kuita kusvika mutumbi wabuda
wakutoendeswa kumakuwa. Vanatizvo vanotaura nyaya yekumukuwasha vachiti isusu mukuwasha hauna zvawakaita plus da kuziva kuti mwana wedu akafa sei kuti kwanise kutaura tese tiri kuda mari inokwenda kuita iyo 500 US handisi tikada kuisa kuzigi inenge iri equivalent nezigi rakawanda sei. Okay, asi yanga iri 500 US dollars. Achibva asimuka zvikanzi shoko ramataura varume ndarinzwa, but inini ndiri kuti veukama vese vamuri kuona vauya panapa hama dzangu idzi dzoda kuzokwidzwa basi dzorerwa nene yandinokwanisa kukupai 120 ndiyo yamunokwanisa kuwana iyi ndobva vapa 120. mukuwasha uyu mukuwasha uyu agara 20 years nemwanasikana uyu pa 20 years achibva aita vana 12. madzimai ndimi munota pamuviri muchitakura vana muchiziva marongero amunoita. Pa 20 years mukadzi uyu asiya vana 12. Vana va 12 muzera wavo mukoma KB vaigona kuti pagore paigona kutowa mwana watosiya mumba, mwana ane 2 months ari pazamu ari kunwa mukaka, mwana mudiki. Zvadaro mukoma KB vanoti ivo hama dzemukadzi mwana wedu angasingatendere kuenda kuchipatara, aiti kana sikasvika nguva yekuda kusununguka mukuwasha wedu ndiye asunungutsa mudzimai wake. Vanoti mukuwasha wedu isusu aita zvechiprofita achitendera mukati menyika inoyi, akamboita nyaya kubhulawaya dzakambobuda mumanyuzipepa, ndiye akamboita nyaya yekuti izvo aiti akabata muroyi panyaya yechiprofita aipisira mumba kana kuti aipisa dzimba dzemuroyi wachona. Uyezve anotaura iye achiti simba raMwari riri pandiri rikandibata haridi kuona imbwa ndikaona ndogona kuidzingirira ndisiye ndikaibata ndikairovera pasi ka1 over 3 ipapo ndakatouraya dzakawanda. Ende vamakadudzira kuti chokwadi imbwa chaichoyo haimhanye zvokumusiya anoibata achirovera pasi. Vapedza kudaro mutumbi waisiwa kumochari wakaita 3 days. Zuva rechi3 ndo pakanzi mutumbi wakuda kutorwa. Mutumbi wakuda kutorwa mumochari mukoma KB hauna kuitwa postmortem. Vanoti iyo tazoudzwa nevanhu mumochari kuti mutumbi uyu wakuda kutoshata hauchadi kuitwa postmortem, uchitobva panapa unofanira kuenda kunovigwa. Vanhu vachienda kunotora mutumbi kumochari, vanhu vese vakakundikana kuziva kusanganisira iye muridzi wemukadzi kuti mukadzi wake ndeupi. Chaakakwanisa kuziva ndechekuti blanket iri ndiro rangu, munhu asviba. So veukama vanotaura achiti maitikiro akaita seaya ekuti munhu adzipwa netii azoitiswa kumochari ari mukofini atofa kudhara. Mutemo munyika muno unoti munhu anofanira kuti azivikanwe chii chaitika, munhu ngaendese kupostmortem. Uyezve anotaura zvinhu izvi iye hama dzemunhu sesu tiri kuti isusu mwana wedu anofanira kuti aitiwe postmortem. Nzvimbo yaakazoenda kunovigwa mukoma KB inzvimbo kutaura kuri kuti iri kutogiredwa nevamwe vanhu vari kuita bhizinesi rekuvaka ipapo, makuva aripo pari kutobviswa. Iye akasvika achitoti ngaavigwe pano. Sabhuku ari mukati menzvimbo iyi akataura mashoko achiti nhai vedu we madire ekuzokanda mutumbi uyu panapa about 20 meters honai patosvika chigiredha chiri kugiredha kuti panapa paite sei pavakwe zvimwe zvinhu, but ndo pamba kuviga zvikanzizvo hazvina basa izvo. Vakapwisira vakuonana ikoko vabereki vomukadzi navakuwasha vakaguma vakuita vega vachiti kana musingadi takukusirai chinhu chenyu, ndoshoko rataura nemukuwasha. Kana manetsa kunzwisisa takukusirai chinhu chenyu. chiri kunzi chinhu mutumbi wemwana wavo wakazosvika ongosea wavigwa ikoko, zvokuti vari kufungira kuti nhasi kana mangwana panogona kusvika chigiredha chiri kutogiredha nzvimbo irida kuvakwa. So ivo vari kutaura mashoko vachitiwo vedu wetapererwa hongu mwana wedu akafa 2 minutes achinzi afa netii angatozvimba dumbu angakutoita black kumochari kwacho kwaakaenda. Ari kunonzi iye vangasisazivi kuti munhu ndeupi ende postmortem haina kuitwa ende aishevedzera kuti zvese tevedzerai kwandiri inini. Mari chaicha kuti abhadhare akaramba kubhadhara. Tiri kumakuva aida kuti tisira chimutumbi wachona ikoko. Saka izvozvi takangobva pamba hatina kanodya chikafu ipapo. Takagara pasi nevabereki vemunhu uyu. Vabereki vemunhu uyu vanotaura mashoko vachiti vanatezvara musatityire kana kutivhundukira. Isusu pachedu dambudziko ramuinaro imimi rezvamuri kuitwa nemunhu uyu, nesu vabereki vachona tiri pamwe chete ndodambudziko ratinaro, nesuwo tinotomutya. Anotyisa mukuwasha. Saka vari kuchema vachiti kuvamhuri yeZimbabwe tibatsireiwo hongu mwana wedu akafa, asi mavigiro akaitwa mwana wedu isu hatida kumanzwisisa.
zvese zvichawanikwa nesu zvakaitika muridzi wenyaya aripo asi kwacho kunoendeswa munhu kuti mhosva ionekwe chakaitika pamunhu uyu takangoiswa musaga vanhu vese vaitya nezvaitika kusvikira munhu aiswa pasi toita sei toenda kupi totangira papi baba Isabel kana hama yepedyo yashaya veukama vasiri kugutsikana nemafiro aita hama vachida kuti paitwe postmortem vazive chakauraya hama ndiani anofanirwa kakusimudza muromo kana kuti nyaya iyoyo ndo patisi kuziva mukoma KB because ivo vari kuti izvo vakada kuita izvozvo but mukwasha aishevedzera kuti nevari kumuchari wachona kwanzi vaishevedzera kuti zvamuri kutaura sizvo hazvichaiti panguva yacho chikonzere munhu atukanganisika so vaita senge vaitungamirirwa kana kunzi kana mukasara kutaura zvakawanda ini ndakubva pazviri ndakusiyira chinhu chai baba Isabel kana tichiti isusu mutumbi uyu wanga wakanganisika wasviba hauchaoneki hauchazivikani mune zvakanaka handiti uri kumochari kana munhu akavigwa achizonofukunurwa handitika achizokwanisika kuitika postmortem kana munhu atsvira mumota asazikanwe ava marasha achikwanisa kuita postmortem kuti azikane kuti uyu ndiani what about atoripo ari kunzi akasviba handisi kuziva mhuri yeZimbabwe hazviiti here mandivhura mukoma KB nokuti kana pakaita tsaona vanhu vakatsvira mumotikari vanofanira kuzikana kuti uyu ndiani vanotopatsanirwa kunzi uyu panotoitika zvinoitika ipapo kuti azikane kuti iyi hama yakanyemba iyi hama yabhozho kana kuti uyu ndikanyemba uyu akatsvira mumotikari hazvisiri here ndizvo saka uyu anotadza nei kuitikwa postmortem saka voita sei mukoma KB ameno regai katinzwa kubva kuwadiwa vateereri varidzi vechirongwa vateereri manyama kuti nyaya ndeyekupi yekukwekwe amai vemushakabvu vanogara kupi vanogara mukwekwe imomo mukwasha anogara mukwekwe imomo saka mukwasha ndiye akafona zvikanzi halo mama muri kudziva kuti kanyemba washayika fatso afa kwete zita rakakwana fatso afa case uri kutaura naambuya obva abata foni achifonera nababa kuti halo mbadza vaya vazofaka alright 0713938538 0713938538 pamwe chete ne0789600748 0789600748 ngatibatsiranei dai manga muri imimi hama dzemushakabvu wekukwekwe uyo maiita sei wona zviri kuita nhare dzacho kani paita munango okay yadambuka iyi okay regai tiedze kutora imwe alright saka hama dzemushakabvu dzoita seiko naimwe akirimora izvi zvitoda kumatare ada kutombobhadhariswa mukwasha arifoni hama dzoenda kumatare ngavaende kumatare ndoti achamuke munhu iyeyo aiwa tinotenda ndiwe mukwasha ndiwo wakaroora unofanira kuita hono but kana wakufonera hambuya uchiti case abaya lolo atisiya musadaro chivanhu chedu chaenda kupi unofanira kuzvipeta ndiuri kuchema wasiyirwa mhuri yakawanda kudaro inzwai munzwe pane muteereri angosenda message pano haana kunyora zita uyo mukwasha anenge ndiye akauraya mudzimai zvimwe zvecho zvinoenda kuti upomerwe mukoma KB ishokwadi 0713938538 pamwe chete ne0789600748 0789600748 regai tinzwe mumwe ari paronhare halo paNational FM halo KB mamuka sei ona nhare yacho yadambuka 40 sorry zvenyu edzai kufona zvekare WhatsApp platform yedu iri kuita tumirai ka message mukoma Thomas chataika pamazowe mamuka sei hanzi mukwasha ndiye akauraya mudzimai wake baba Isabel muri kunzwa nyaya yakupindimuka yakuuya vateereri vakuti mukwasha ari kuziva zvakaitika pamudzimai okay paita mumwe panapa halo paNational FM radio hello yebo mamuka sei
chiko chiri kuitika nenhare dzedu moteregerera vadiwa vateereri amene kuti chii chiri kuitika nenhare dzedu dziri kungodambuka right. Mukwasha ona mamessages acho. Uyo Mukwasha ane chekuita nekufa kwemudzimai wake. Ndinonzi Talent Mutasa my prayer ndiri kuno kukobulawayo kusizinda. Sizinda yapindira baba Isabel hanzi Mukwasha ane chekuita nerufu rwemudzimai wake. Chokwadi ndikuti zvimwe zvinhu zvinokonzera kuti upomerwe. Unopomerwa nemaitiro acho. Maitiro ako unofanira kupeta umuswe. Hongu uri baba pamusha wako but uyu mwana wevamwe vanhu. Mukada kuita zvokuonererwa tinosiya mutumbi panapa. Chinhu chenyu. Hey! Ya Mukwasha paita munango parunhare halopa yadambuka 0713938538 pabodzi na 0789600748 rega tinzwe ari parunhare. Halopa National FM Radio. Hello Mrisei. Kuno kutiri right tiri kutaura nanari kupi? Kutaura na Mai Wayne kuTenwat. Mai Wayne kuTenwat kuri seiko nhasi? Tenwat kuri right. Tibatsirai Mai Wayne. Varidzi vemwana ode vakangomusarenda vakangomusiya akaviga wega akaita zvese wega Mukwasha iye. Dai vakamusira mutumbi. Dai vakangomusira akaviga wega because hapana waanoteerera munhu wese anotomutya. But Mai Wayne iwo vashakabvu ava kana kuti vanenge vatisiya vane kodzero dzavo hatifanirwa kuvatambudza zvevashakabvu. Hatifanire kuvatambudza but murume uyu ari kutozvitambudzira mukadzi wake wega nekuti zvinhu zvese ari kungotungamira kuzviti ndiye mukuru. Okay, zvazvakaita manje zvavakaviga mwana wavo voita sei havasi kugutsikana? What's the way forward? Ngavafambire nyaya dzacho. Ingomutsa Mai Wayne. Kanonziko Mukwasha. Mameseji ari kuya panapa ka. Kelati kusikwenyu. Kwasha wati ukwasha iboko. Kwasha ndiri kukatsvaga handisi kukaona regaika kana tikakwanisa kukakandirwa aiwa kanofana kuridzwa kana kuti Mukwasha zvakaita ndini tichakura muzerengwa ndiri kwaRusape patogeti. Murume uyo ndiye akauraya mudzimai wake.